Welcome. Tinokuchingamidza imama pa Star FM. Aiwa ndinotenda zvikuru. Ndikona makapenyerera kudai so ndaifunga ndezvemovie chete ndikuona ichori pa live kuti mai make vanenge vakatotsukira zvokutodaro. Aiwa kugeza ndimire ndokubasa kwangu chaiko. Ndimire kugeza, it's gonna be a long night. So regatiyo chidzi vari kumba right now we are now live on our Facebook page Star FM. Munge muchitaura na mama mai make vari pano vapindira muri kungozvinzwira mega kuti aiwa atoma 1 ratotanga vanapa. And munoziva kunzwa kunzi Patience Musa kune vamwe vanhu futika vanobva vafunga Patience Musa who was a presenter at another local radio station. Mune ukamera na Patience Musa. Munomuziva here Patience Musa? Tingori vanhu vanoshanda pamwe chete saizvozvi. Asi hamuna ukama. Hatina ukama. Yes, kufanana kwemazita revasini muchete. Nice one. And I'm going to play a clip, that trended last week on social media. Muchipopotera chikwereti changa chisati chabhadharwa chehuku. Exactly. Zvakambobazeko baba. Paya takangochironga unoona. Ndakangoona semunhu ndiri kutraina vanhu vakawanda muacting. Ndokubva ndaona kuti munhu ari kuchema neni uyu nenyaya yeacting ane zidumbu. Exactly. Kosaka zidumbu ndorishandisei muacting. Ndobva ndaona kuti ngarishande. Ipapo. Rega timbonzwa this one. Rashi. Mama, madi umambotanga mataurirana navo. Aiwa ndati baya live. Nyacho nenoda kuenda paintaneti rine. Vashambadzire vabava vabhadhare zvikwereti kungwadza vanhu vakawanda munyika. Alright. Chiwachidza. Uya iwewe nemari yangu kurumidza baya live. Uya kuseri kwangu. Hausi kuda. Baya. Chitaureka nyacho nemama. Zibaba iri. Zidumbura rinaro iri. Zidumbura kudya huku dzevanhu rasingabhadhari. Indete basa rekufuya huku ini. Kupfuira iro kuti ripote richidya huku dzandinenge ndapfuya inini mahara singabhadhare mari. Ndara kwamukudza mari rino ayo mumzi musadaro. Ndinoriponda. Ayo ndinopona pa Facebook iri. Ayo. Komudhara mudobhadhara mari yacho iri. Rishambadze. Kupera kwemwedzi. Komukasavapa kupera kwemwedzi. But that clip yakaitori mashuwa mboma yanga iri machokorekarwa munhu padumba. Kana tichiacta tiite zvekunyepedzera. Kutozenyura munhu pama chacho. Kana kuzenyura tinobva tatozenyura. Kana uchitouya kuzoacta nesu unenge uchitoona kutoti azenyura richandimhara. Richandimhara. But the way yakabuda this clip mama on social media vamwe vakatofunga kuti it was real. Ndo zvakanakira kuacta kwemazviro kwazvo. Kana ukange uchiacta uri mufundisi ibva watoita mufundisi wechokwadi. Kana ukange uchiacta uri pfambi ibva watofamba zveshuwa. Uri pfambi. Right. Asi handizvo zvaunenge uri. Unenge wapfeka story. Unenge wapfeka nyaya. Basa renyu iri mufunge yenyu rakaoma because unoita zvinhu zvekuti pamwe iweyo in real life unenge usiri zvinhu izvozvo. But regai timbonzwa bala mai Jilimba, you have been in the acting industry for a very long time, close to 35 years now. Yes. And as in since 1987, that's way back. What does it mean to you, kwamuri imimi? Inini ndingati ndinonzwa mufaro manyuku ropa rangu rizere neacting. Ndinonzwa ndichifarira kuacta. Kungoti ndinotoshaya vakwiridziri vanonyatsondikwiridzirawo kuti inini ndinyatsosvika pazvinofanirwa. Yes. Maproducts angu anyatsosvika ane quality kuvanhu. Maproducts angu asvike ane hunyanzvi chaiwo hwakakononzverwa. Asi nekushaya tinozoita zvidimbu zvekudimburira. And in an interview with a local newspaper, you mentioned that you always had it in you, that talent is in acting. However, imi makatara muruku encourage, you were encouraged, maka encourage na kuti mede kuma auditions na vachundura moyo Aaron and also Dorothy Chidzao. Makasangana nawo seva now? Vana Aaron ndakatozosangana nawo atongoma kuacta nana Stembeni Makawa. Yes. Ndaiona zvinhu zvaiitwa chaizvo pa TV zvakanga zvine hunyanzvi. Wekuti tichashuta neOB
kwaive kuti aiwa waive unyanzvi hwepamusoro. Saka zvinhu zvaindidakadza zvizhinji kuti inini ndofanirwa kuve muzimbabweni anosvika anopfuura vanhu vandiri kuona vachiekta muzimbabwe. Ichokwadi. Regai tiemba tichiuchidza vari kuteerera vari kunzwa vari kumba right now. We are live on Facebook. Tina Amai Jilimba pana Patience Musa watiri kutaura nawo pana panenhorondo yawo yeacting. Uyezve regai ndakada kutaurirai kuti vane zvidikidiki zvavachatitira panapa, saka you gotta be ready. You don't want to miss that part. So garai makateerera. And people know you for your evil, arrogant and ruthless character yamunopinda nayo pano inenge iri yekuti zvinotyisa zvinoda kuvhundutira izvozvo zvechiginya zvekurova izvi in most of your crafts. Panyaya dzemaroles apa, do you choose to act a certain character, or its producer or director anotaiwa inoda kuti muite izvi? Zvinoitika pakuekta unenge paine script. Script yaunenge uinayo ine story. Story irimo imomo munoita anonzi maauditions. Kana maitwa maauditions, the best yaunenge waburitsa iwewe pamaauditions ako ndo character yaunozomanya nayo, ndo yaunozomanya nayo pascript iyo. Asi zvakadaro actor anofanirwa kunge achigona kuplaya maroles akasiyana siyana, whether ukanzi itanganga, whether ukanzi ita zvipi nezvipi, upinda pese unofanirwa kunge uchigona zvinhu zvakaita saizvozvo zvakangosiyana ndizvozvo. And the arrogance, and ruthless you portray in most of madrama enyu aya atinoona yaya kudada kachichichi zvinhu zvamutori here in real life yenyu, ndikatimboti besides acting? Indiri munhu akanyorova zvokuti nembamero hamunaba? Mbama ndinorova hangu pakuekta nokuti ndinenda pinda mukusvikirwa right nezvinhu zvacho. Asi mureal life yangu ndiri munhu uya asingadi noise. Ndikangowana vanhu vanoda kunoise nemakuhwa stereki, spirit yangu inotodzikira. Asi kana ndamuacting ndo pandinenda kuda kuratidza vanhu kuti izvo ndo zvisingaitwe. Exactly. And tinongonzwa nyaya dzevamwe maactors vanogumisira vanhu vato mavictims enyaya dzedepression nekuda kwekuti kwecharacter yaanenge amhanya nayo, apo panezenge akuatakwa nevanhu veruzhinji vanenge vakunzi mune utsinye, yet yange ingoriwo nyaya yecharacter. Sema actor munoita vamwe muchirova munhu kana muchipopota kana muchita sei, vanhu votoguma kuda kuti vamwe mai ava ndozvavari. Munozvitambira sei imimiwo kwamuri, munozvionawo sei? Nekuti vazhinji vanotozonzi ndo character yake. Munomaneja sei zvinhu zvakadaro izvozvo kuti mapedza character iyi modzoka mureunining? Patience Musa. Saactor ari kuactira vanhu, iwewe unyanzvi hwako unounzwa nenoise yevanhu mustreet maunenge uchifamba. Ini sezvandikaita zvinezvi handigone kufamba mutauni ine yoway yamuri kutaura, handigone kuenda kumbare, handikwanise kuenda pamashopping center, ndinotozvivharira mumotikari. Ende vana vakatoona vanotenge vachitoda kupunza mota iyoyo kuti timhore sei. Exactly. Saka iwe ukatonzi chakati chakazenge unenge uchitopembedzwa kuti padrama riya rawakaekta uri muroyi wakagona kuroya. Saka haufanirwa kugumbuka, haufanirwa kuve emotional kana kutuka mafanza ako, because pakupembera pavanenge vachiita newe ipo pana mwangu anozoguma kutoti mai muroyi vaya ndinotogashira uroyiwo nekuti ndezvekuacta. Nokuti ndezvekuacta. Hei, vakomana but zvinhu zvakangoma asina kuomera zvinhu zvakadaro kwamurimi? Ina hazvichisina kundiomera. Ndakutotrena vandiri kushanda navo pari zvino kuti zvinenge zvisina kuoma kunzi unzi uri muroyi. Right. And semataura taita panapa kuti pane vanhu vanoatakwa in public, because nema-characters acho. Imimi pachenyu makananga makazvimirira mati matombosangana nazvo here? Zvakawandisa. Zvakawandisa kacho. Ndinoatakwa. Saka munozvipedza sei? Ndinozvipedza nekufara nevanhu. Munongondofara ndati Julie baby. Tokoti Julie baby. Okay. Kumakore akapfuura apa, I mean in the years that you've been in the industry, murimo mu industry yoyi, and makaita about 200 or so madrama enyu amakapinda imimi amakanga muchiacta muri maari. What is the character that you look at now and say apa ndakayatsomhanya basa pamadrama ese amakaita imimi?
kuti character yandakarwa ndiri padrama riya rinonzi chakati yaya haanga ari ma1 madhirama akaita unyanzvi akawanda. Iro rakazonditi mai Jilimba rakaita mukurumbira ndewe maoko matema. Kune mamwe ari kushure uko ari sure uko akandipa kuti mai Azuka of Zimbabwe. Iwayo ese iwayo aindipa mukurumbira achindipa mazita iwayo. Ina handisiri ini ndakazviti ndini mai Azuka of Zimbabwe. Okay, vanhu vakandipa zita iroro kuti tina our own Amai Azuka of Zimbabwe. Muchidzinzwa makazvitambira sei? Ndinongozvidai inini ndo zvandinotoda zvekuti munhu akatondidedza nezita rekumba ndinonzwa sanika akutondishoropoza makutoda iyayayo Amai Azuka ndinorangarira makamboipinda mamuripo paZimbabwe. I know that drama radio ranga rine Nigerian actors seasoned actors agara ari muindustry semi kudai. How was the experience? Experience yema-Nigerians yemashandira makaita navo vese. Isusu pataka actor nema-Nigerians ndakaona quality yavo dai kuri kuti isine zvinhu ka itori pasi maitiro ava tori pasi. Aiwa inini kana tiri paseti chaipo kuti tina director apa itaika ku ari kudirector apa toti ijika ari kudirector wapa anotokundwa naitaika ku. Ndepapi pamunoona kuti anokundwa chatotsanangurira ipapapa tine kuti pane zvikuleka muindustry yemuZimbabwe ndepapi? Acting yavo yekuNigeria ibla bla bla havanyatsopolisha zvakanyatsosimbarara zvekuti character uinyatsoiona chaizvo ibikwe chaizvo. Sezvatinoitwa isusu kuno nemadirectors edu tinobikwa kunyatsonzwa kuti apo ndinotombotukwawo izvozvi zvandakakura ndakadai unotonzwa zvichonzi aiwa kapeshi kuri kuita sei kweiwewe ndototi wakundiburitsa mukarekta mhani iwewe totombomisa makamera ipapo takutombopinzana mukarekta iyoyo iri kudiwa nadirector patime yacho iyoyo. Saka kuNigeria isi zvawaita ndizvozvo zozongonoedit kwamberi hamene ikoko. Saka ndo pandakaona kuti isusu kuno kudai tine mafacilities tingadai tiri hameno kuti inini fanika seni inini Mwari ngavanditungamiri. Moda kuti zvinge zvichinyatsoenda kumberi. Inini ndiruda kana kuri kuzofa shuwiro yangu yanga iri kushuwira kuti dai ndaguruma vanhu vana vaive vari pasi apa vanyatsopinda mukarekta chaiyo yekuti ari kuactor. I know a lot happens mufilm industry momo kune nyaya dzecorruption dzehuori dzinoitika munyaya dzeacting kana mumwe munhu achida kupindawo kuti apinde murole yaada kunge achiacta kana kuti character ndinoda kuacta ndine character iyi kana kuti nditopinda muthat series mudrama racho. Zvinonyere kupwa kunzi pane vamwe vanoda kufanira kubhadhara madirector kuti ndipinde unotonyora kamari kuti apinde. Vamwe vachitiwo zvakare kune nyaya dzemasexual favors dzinozoitwa kuti anenge toda kutonzi pamwe mukambosangana nawo kuti tizokupawo basa rakadai nerole yakadai. Imimi murwendo rwenyu rwese rweacting irwu makambosanganawo nazvo kana kungosangana nevanhu vakanzwarwo? Izvozvo ndo zvaunozoona kazhinji vanhu vazhinji vamwe vatakabva navo from back haaite mbiri nekuti anenge asina kuuya kuzoacta anenge auya kuzonyengwa nadirector. Saka acting yake role yaapiwa iyi haisi kuenderana nezvaavanenge achiita neaudition. Maauditionirwo awaitwa iwewe ari kungoenderwa kunzi iwewe peshi chingopinda nekuti iwewe watadanana. Saka hazvizoburitsa Azuka chaiyo yeZimbabwe. Saka ipapapo panenge pachiti pagadziriswe hapo. Asi isusu zvedu mutimu yedu yandakaacta nayo hatina kumbonyanya kuwana zvinhu zvakadaro. Taitowana kuti vana vadiki vanenge vauya vaivai anogona kuuya achida achifungidzira kuti ndichaona mukomana kana kuti murume ipapo totomuti dzikama kana uri paseti toda kuti udzikame kana uda chipo chinoenda kumberi dzikama.
nokuti uchaita kana mumarose muya uchapiwa roo yekuti nhasi ndombonziwo ndina bosi lapa ndiye murume wangu, ndogona kunzi kasiyandimi mangwana ndiye murume wangu, ndogona kuzonzi ola mangwana ndiye murume wangu. Saka vese ivava vari varume vangu vese ivava muacting ndikavata navo vese ivava it shows kuti handisi kuacta, handisi kudzidzisa vanhu. Saka kuacta idzidzo yatinenge tichipa vanhu. And ndiapi ma-measures amunofunga kuti angade kutorwa kuavoida ma-situation ekubhadharwa kana kukumbirwa kwebonde? Zviri mauri iwewe actor. Nokuti hapana ma-measures angaende pa-production company yaMai Jilimba ichibva kune kana kupolice woman kana police woman. But nyaya iripo ndeyekuti kana muchinge muine vana paseti, chinhu chekutanga kutaura chinangwa chavainga kuti vari kuda kuita nezvei. Zvodaro izvo hatina ma-measures atinotora kunze kwokurayira. Unozongoona mwana achizongoenda mberi kana kuti achidropa nekuti anenge aona kuti kunoku kwandiri kuno kumakata kuna Mai Jilimba hakusi kuitwa izvozvo. Saka isusu ma-producers tisu tinofanirwa kunge tichikorera masoro kuti aiwa, we don't like this kind of a situation yekuti mwana tinoona asisiri mwana ane hunhu hwakanaka, mai vake vakutonyara nekuti akunzi actor kana kuti vakutotukisa isu ma-actors kuti vagara varimo tiri kufamba zvisiri ndizvozvo. And mubvunzo unovhunzwa nonhu akawanda usina kunangana nemi asi nema-actors akawanda nema-actresses. Pamune muchiacta paya pane mamwe mascene amunoacta lese mamutaura nyati ari murume wanhingi kana muri mukadzi wanhingi, imi lese mune mutori married kumba uko, baba vatori kumba, then mobuda muri pascene yekuti mufanake muchitsvodana nemunhu wamuri kuacta naye, baba wamuri kuactana nawo. Pakanyatsomira sei? Makisa aya anenge ari riu here kana kuti hazvisi riu? Uye kana zviri riu kumba uko zvinotambirika sei? Kazhinji mukaona madrama atinoacta isusu ane dzidziso handiti ndizvozvo, ndezvekuti munyora akanga anyora paine kisi inogona kuenda panzeve kana padama, hatizoita tongue to tongue. Right. Kana kuti ndinogona kungobatawo chibendeketewo chemunhu zvine rudo so nekazi so kane love, asi zvisingareve kuti ndabva ndazoburitsawo rurimi rwangu hazvizobuda imani. Okay, hatisvike pama-extents ya. Aiwa. Pane pamwe panotobuda vanhu vari pasame bed vakafuga mashits. Kana vakafugawo mashits pasame bed, handiti ezvino handiti muri kuona mustudio yatiri nei ndizvozvo tiri vangani? At about 6. Pane vanhu vangaita here zvinyadzi mune vanhu 6? Hazvigoni. Saka patinenge tichiita drama mune mina makeup artist, mune mina director, mune mina producer, mune mina writer, munenge mine makamerameni pamwe matatu. Munenge muine editor anofanirwa kunge arimo achitoona zvinhu zvacho, achiona kuti zviri kudii ndichazokatira papi ndichazodii. Saka apo kungoita chete kwema-actions anenge arimo asi hakuna zvinyadzi zvinenge zvichiitwa mugurupezemo. Mubvunzo unobvunzwa navanhu vakawanda chaizvo iwayo. Musazvinetse zvenyu naizvozvo. And what is the secret to survive in the film industry? Kuti urambe unyatsorarama chaizvo mufilm industry, secret iri papi yamukabatsirawo vakateerera kunzawo? Secret iri paacting, kuteerera. Kuteerera production director wako, producer wako. Hazvinei kuti kaproducer kamunhu kadiki diki kanenge amaini nawo producer nyenge. Mwana wangu kauika ndakamutarisa ndizvozvo, but when it comes akangonditi Amai Jilimba garai makadai, ndinofanirwa kuteerera. ichokwadi. Hazvinei futi kuti inini ndane more than 35 years ndiri muindustry, iya ane 3 years. Iye ndiye ari kuziya zvaari kuda kudirecta pamovie yacho. Saka ini ndofanirwa kuve munhu anoteerera, ndinofanirwa kuve munhu anobata nguva paseti. Kukanzi tiri kuda kutanga kushuta na8 o'clock, iwewo by 7:30 nge wapaseti, like izvo zvimanditi tinofanirwa kukudai
by 20:06 inini by 6 o'clock ndandatopa mama panzvimbo nenzira yekuti ndinoziva kuti ndo zvinonzi zvinhu zvako zviende kumberi kana dai imwe studio ichida kuzonditora iwewe hauna bed record yekuti Amai Jilimba vaye vanobhowa takazovatera takazoisa mumwe munhu paningi yavo paprogramu yavo nokuti vanga vasina kuya vakanonoka all those things zvinhu zvinoita kuti iwewe uve uine bed record saka inini zvandakaita saMai Jilimba haumbofa wakawana bed record kumasure kwangu nechitsotsi kuba paseti izvo panobiwa ripa ya vanhu nokuti hatizive kwatinobva ndizvozvo cable iyoyi ndotezvuwira ziso iyi kuti ndikuda kutoidamura nepapa pandiende nehafu yacho saka all those things zvinoita kuti one upfike jeri kana kuti ugurirwe kunzi Amai Jilimba havana kumira zvakanaka is a thief vachenjerere vanogona havo kuekta simbavha zita rakutosviba zvinhu zvese zvaone uchiita uri muacting usaite tuma because twokunzi unzi asi she is very good but asi iyoyo asi iyoyo unofanirwa kuiramba. That's very powerful. Powerful message from Amai Jilimba watinao panapa. Zita rao kuberekwa kuti kwa Patience Musa. Makaberekwa mgori ripi kwa mama? Gori rangu handidi naro. Asi ngirikini birthday yangu iri musi wa 29 January. 29 January. Tunofana birthday I think this next year 2020 tufana kuita big birthday because muri legend. Yes. Yeah, mva uri mitwe zvinhu zvihombe. Amen. Pa birthday roro. Muri mchena mangani? Muri mchena mangani? Ipapo ndo pandisingapenda kutaura. Nokuti munozonditadzisa kurova maroza andiri ku kuti chakuti vachembera. Kana kuti vachiri vadiki. Saka taura pachikogesa. Nemagezero zveandinoita. Ndizo abageza mwana uri nyanga. Tingokwikwidza producer vangu. Nanyenge nditoda kuti makasene 2 years nanyenge but hey. Exactly yeah. Ichogwadi and ndino understand mama kuti muri kuchengeta nherera. Exactly. Izvozvo it shows you have a good heart. Yamunayo moyo murefu wamunayo moyo wakanaka. Vashoma vanhu vanokwanisa kuita zvinhu zvakadaro. Idea yekuti mimi to take of these, less privileged yakabva kupi? Inini handina kuitsvaga. Kazhinji ndinongogona kungoona mwana kana kuti atosha asina kokuenda in fact. Ari kungotochemera kuti Amai Jilimba. Yes. Ndotomuguruma ndakutogara naye. Ndoitawo iyeni pache zvangu ndine vamwe ndakafirwawo ndizvozvo vaningina mwana wangu ndakasirwa nherera ndizvozvo saka vana vese ivavo they are in my hands. Ndinotofanirwa kuona kuti zveshuwa ndatengesa maproducts angu kuti atengwe ndiwane chikafu chevana ivavo kana chikoro chevana ivavo. Vatoenda kuchikoro hapana mwana anofanirwa kutaura kuti inini ndashayiwa need yechinhu chaanga ari kuda kana chiri kudiwa kuchikoro naheadmaster. Vese ndinokunda. So vana ava sofa mune vana vangani mimi? Sofa ndine 3. Hanzi nemwe mutereri panapa ollah mutipo ndiani waMai Jilimba ndanzwa kunge chihera? Aiwa ine inonzi hungwe huru matapatira chasura chatibwege. Chatibwege. Tine hungwe muno munasa aiwa hairi kuoneka kuti hungwe iri pamari. Iri pamari iya. Aiwa plus mune tuntu kwenyu kare hatozoona kuti mune tuntu kwenyu. And imimi makatarisa I mean film industry yemuZimbabwe mama. How is the future? Muri kuona sei future kwatiri kuenda? Tiri kutambudzika. Kana paine vanhu vari kutambudzika munyika muno mudeve film industry. Because inini sechipo chandinacho chekuacta kana chekuguruma vanhu. I have to work very hard kuti vanhu vari kudyei kana kuti maprops ari kudiwa paseti ndinawana sei kana kamera yacho ndoiwana sei. Zvese izvozvo all those things vasina vachitohaya unotozoona haachatokwanisa kudini kuenderera mberi neacting yake. Why? Nokuti tiri kutambudzika. Ndizvozvo chaizvo. And tine vanhu tine new talent yatina yakawanda iri kubuda mazuva ano.
but ndikuona kuti vanhu vazhinji vakuzviita kuti maskits twitwi kuti vanitsvage kurarama whereas akuchanyatsoitwa maproper productions nekuda kwemafinancial constraints, mari hadzisi kuwanikwa, izvo neizvo zviri kudetsa, but zvaita sezvaakuuraya film industry yacho. Kuti vati tada unoita industry yetu, tada unoshuta movie, macost zvamataura zvinhu zviri kudira zvinogona kuwanda, zvopedza zvangoti tadi kungoita a 2-man production kana kuti one man band, angoita maskits ake achingozviitira zvinhu zvakadaro. Zvinhu izvi maoneri enyu mimi zvingagadzirisike sei kuti tidzokere kumashure kwachaziva kuti kune movie riri rabuda nyowani, kune chakati chabuda chinyowani, kwete maskits taakuona kuti twakurilaya nevanhu. Inini ndinoona kuti support yehurumende chinhu chinotikoshera kuti hurumende yedu itisapotewo. Zvainongogona kunge ichiita vanhu vebhora vachibuda kuenda kuSouth Africa kunotamba bhora, isusu vefilmingwo futi, ende ndo hurumende yedu ingadai itotitsvagirawo kuti isusu tiwanike tichitonzi Amai Jilimba vari kuenda kuSouth Africa kunoekta nemaSouth Africans kumuvhi rinonzi chakati, ndotosapotwa nehurumende yangu. Saka tinotoona kutoti isusu tega isu maactors tisu tinototambudzika kuti zvinondoita sei kuti ndiende kuNigeria kwacho ndinoektawo navo, kana kuti ndiwanewo upenyu hwakanaka kuti ndinziwo ndaakufambawo nemotikari kana ndaakudhiraivha. Kazhinji unoona ari mapatapata chete, azve zvakaoma, maslippers chaiwo. Saka izvi titori neministry Amai Jilimba, tine ministry ye-youth, sports, arts and culture, and culture. Ministry inewo here makazvitadza kubva muchitanga makore enyu kusvika izvezvipa zvayamboti yakuitira iwo imimi sema-actors kana ingori ministry yezita papa panonzi arts apa kumbosapotawo vacho vari muarts. Tinoona dzimwe nguva pakanzi vatambi vebhora vaita staki kuengland vashaya flight yekudzoka, ndo panodzoka kumhanya ponyorwa tsamba here kubva kuministry yonzi vanhu vai vauye kumba. Ko pane here pakambojambirawo ministry iyi kuma-actors kati inowandira kusport? Inini handisati ndambowana support, asi dikita rangu iri ndo support yangu, kutodikitira chaiko kwokuti vanhu vazhinji vanondiziva ndiri mushandi wekuti kana kuscrap chaikoko ndinoenda kwaGazaland ndinota scrap ndichiuya pano paStar FM chiti ndipewo scrap masimbi amuinawo kuti industry iyoyo idini iende mberi. But otherwise chiramba chekuti inini ndinoti ndakambofandwawo kunziwo iye tine munhu ane mukurumbiro anenge Amai Jilimba vanava hakuna ndisati and I don't remember. Kana paina anga ndiyeuchidzewo hakuna, handina. And tinoona unlike musicians vanoti vakaimba zvezve vanozoclaima kamari kavo kema-royalties. Zvinofambawo sei kuma-actors? Inini ndo zvandiri kuti hakuna. Saka munhu muZimbabwe unoita mukurumbira wakanyanya asi usina chaunacho. Ndosaka uchizoona kazhinji maactors mazhinji vane vakufunga kuti beta ndiite muimbi futi, iye asina izwi racho rekuimba, auda kubalansa rekupopota saMai Jilimba. Indinoenda kungoti huya huya kuti imimi mungonzwawo music yakanzi Amai Jilimba ndizvozvo. Inini kuimba handigoni. Matana mashoko akanaka. Tine vamwe vari kusimukira new talent iri kusimuka right now. Tinana musikana wechidiki anonzi Mbuya waPearson vari kuacta, tinana Anna Honde, tinana Mhosva, Biwe Jira nevamwe vakangosiyana-siyana vari kuuya neacting izi. Imimi vanhu iva vari kunyatsorowawo zvakasimba, vari kushanda nesimba. Wamunofariro ndiani? Karashman aka kanenge ari kuuya hoti kuda naboss lapa kamudhara kaya kanonzi boss lapa kaya musatombokadhere because zvakanoita kari too creative kanocreata ipapo zviya zvokuti tikange tichida kuita kana riri skiti chairo you'll find kuti anogona kutongocreata nezvelaptop iyi tikatoburitsa skiti ende inenge ichitonakidza.
saka vamwe vanhu vasinganyatsokononzvereka zvavo mukuacta nokuti unoona kuti acting yevana vari kushuta nemafoni inosiyana stereki nedu isu tinoshuta nemakamera ndizvozvo. Saka isusu manje tikazotarisa bosi lapa ari kuacta ashuta nefoni iye anenge achiti ndakononzvera ndobva ndamuudza skit ramakashuta riya rakanaka stereki asi rine kugabha kwariri kuita kunoda kuti kuite sei kugadziriswe. Saka vese vanhu ivavavo ndinovatora ndovaguruma. Nice. And ndikuona messages akawanda panapa pa WhatsApp number yedu panapa ye-Star FM 0758977897. People are celebrating you. Vanokufarira vazhinji vari kucelebrate tine legend redu riri panapa. Hanzi ollah Jilimba vanobva kupi? Inini ndinobva kwamanyaira kumarondera kwanenguo kunonzi kwamanyaira ndo kwamunobva imimi? Ndo kwandinobva. Okay, hanzi rambai makadaro vamanyoni munogona gogo vatata paharara. Thank you. Thank you so much. Mukoma ollah ziri sei adzi muzukuru wangu iye Patient Musa uyo. Ndonzi gogo magombo pabudiriro. Ndinovaziya gogo vangu ndinovada. Gogo, I love you so much. Hanzi ollah mai vanogona zvisingaita vatinovafarira zvisingaite. Hanzi komai Jilimba vanopinda church ipi? Inini ndiri muRoman Catholic. Ndiri mbuya Anna. Zvokutoti izvo zvimafata angu akatonditarisa so vari kutonzwa manyukunyuku neni. Right. Nokuti kana kuparidza shoko chaiko vanotombondipawo nguva yekuti aiwa toda kuti Amai Jilimba mumbotiroverawo kashoko neacting. Anditi ndichidzidzisa madzimai nemadzibaba kuchechi. Alright. Hanzi I love mama ava zvisingaiti. She is a natural talented actor. Mumwe muteereri palapa. Zvikanzi hanzi pane rawainzi My Dick. Hanzi mai ava ranga rakanyanyisa chakaipa. Hanzi ndonzi chaipa paHighlands. Ndatokanganwa. Ndere gore ripi were? Handichatomboziva. Kare. Ndikada kutaura zvemakore ndinobva ndabvondora chimurenga. Hanzi ollah mai ava ndo mai Mbada here vakaacta naofficer Mbada. Exactly. Ndina Amai Mbada. Ndina Amai officer Mbada. Saka mune mazita acho akawandisa ende ndoada ese. Messages akawanda. Handikambogone kuti ndinge ndichimaverenga ese ndichimapedza. Mwakati hanzi ndisisi wangu ivavo ndinovada. Shout out to Amai Jilimba. Ndinonzi Tino ndiri paSunningdale. Thank you Tino. I love you. And alive Amai azuka Zimbabwe. Vanoshanda nekubata nemaoko avo chaiwo zvine simba. Thank you so much. Ndavaona pachicken inapo pana Simon Mazoro dzavo. Exactly. Ndonza munoita zvemaherbs futi munomuita sei? Inini ndiri herbalist. Ndakatotraina kuve chiremba wemaherbs. Okay. Uye ndinoenda kunze kwenyika ndichinotenga bedding yangu zvakaita mashitsi, makava bedi, zvidhori zvevana, maflisi, kunze kwenyika ndinonotenga zvinhu zvakawanda ndichingotengesa zvangu. Zvokupai kurarama? Zvondipa kuchengeta nherere. Wow. Ende mune ndanzwa kubatikana pamataura shoko iro kuti ndichitasa age yenyu muchitoita simba kuti munotosimuka kunoshanda kunotsvaga izvo neizvo kunze kwenyika. Yeti tine umwe mwana wechidiki mama akagara right now ari kuslayer ari kumirira kupiwa mari. Imimi muri kutorora muri mubhazi muchienda kunotsvaga mari kuti mutengese kuchengeta nherere. Achinwa hake mutoriro. Shoko ramungade kuudza maslay queen nderekuti kudii? Ini ndiri kuti maslay queen muri kuvaziva? Vasikana vemazano vanokakadai hazvibatsire. Zvine pazvinogumira. Zvese zvokuslaya zvese zviya zvine pazvinozogumira. Nekuti wanzi ukangoita mubereki chete waakutotariswa kunzi dai paita shuga pano, dai paita nyama pano, dai tawana mari yechikoro, dai tawana school fees. All those things zvine zvanangana newe saslay. Apa iwe ngojera kuslaya uchipiwa. Apa wakufanira kushanda wega. Saka ndo kana kuti kuzongofirwa nemurume nokuti varume vanenge mana ollah munogona kuda munhu nenzira yekuti akanaka nditi. Ndizvozvo. Asi ukafa nhasi mai vavo vanofanirwa kuziva kuti ndinoita run around sei kuti ndichichengeta vana vandadini wandasirwa. Kubhawa iye zvino hakusisina mari. Kwane ma 20 bond per second.
saka hazvichanyatsoshanda manje. Chakushanda kudini? Yeah. Kutomhanya kutengesa hanya mapotatoes, hanya madomasi, anything. Right. Chaunoona kuti chichiri needed pa area yauri, you must learn to work. Ndizvozvo. And ndanzwa kuti mimi na boss lapa muri kushanda mese. Yes. And mabva mauya mese. Saka muri yeZimbabwe right now vari kuona pa Facebook vakakutarisai vari kukuonai vada kumboona muita zvinhu zvenyu mimi na boss lapa. Okay. Saka toda kumbokupai mukana wekuti mumbotiratidza zvamunogona. All right. Okay. Handizive kuti tinogona here kuita tichisumuka It's okay. It's allowed. It's allowed. Muri kupatidza microphones enyu tapakutaura. All right. Ehe. Okay. Saka vari kuteerera muri yeZimbabwe Amai Jilimba uchisimuka zvavo na boss lapa kuita zvinhu zvavo. Ndoda kuti munge muchipa live right now. Nguva yamakamirira dai vakavangaenda sambotitsvaka something. Vaya na boss lapa saka taakutopinda mumbochiona chichimhanywa pa Facebook. Munhu wese pa Facebook right now. Facebook page yakadziro Star FM. Okay, go ahead. Kona baby. Pandabvira kunoka hawasi kuvhura door inda. Sweetie. Ayuya ofuti padhuze. Ayo yapadhuze. Auya baby. Nyasondaga zvakanaka. Uri sei zvako? I love you baby. Ichokwadere izvo. Boss good. Sure. Chamari moyo wangu ngori kwa. Watanga. Unoziva kuti chi sweetie. Inini I just love you. Natural love. Ichokwadere izvo. Koye nguva inei ko ningirikini simaira kumba kwako riya remaziroko iri riri kupi. Madzimai. Ndavatumidzira kumusha. Wagona! Utachifara chiswera padhuze chinda. Nice one. Unoziva kuti chi. Uchigara uchingoriendesa kumusha. Aiwa usatyeka baby. Kakadaira ngoenda zvachose rinorima zimunhu riya riya. Izvo zviriona kuti chi. Madzimai vaenda kumusha. Twana madzimwana twasara kumba uko. Ndofunga ndokuendesa kumusha here kana ndotusiya kumba ikoko ndoyandogara newe ndoita sei? Iwewe ngatiende namai vathu. Kana kuti totutsvagira muboy. Achanga achiita sei? Achituchengeta achituwachira. Chiramba kuzouyawo ndevana vako kudoko. Zvinyatsozi. Aiwa maya kunini izvoka baby iwe unodanana nena udanana nevana vangu handiti. Kaka. All right. Kwaona kana chawambobika nzara. Ndo zvongatauri. Ndokuziva unonoke ndosaka ndichikuda. Mira baby. Aiwa mira kani mira. Mira ichichi. Mira baby. Ndoma white meat kani. Ndikuzvona kuti white meat asi mhuka rudzii. Aiwa pindura kani baby ndisandaruma. Aidya mani. Aiwa kudya handisi kuramba. Ndiri kuruma asi imhuka rudzii. Imhuka rudzii kuita sei? Andoda kuziva kuti imhuka rudzii iwe ipoku kai. Kosaka what's bad about pork? Ndiri madzibaba kwanoziva kuti handidye poku. Uri chi? Ndiri madzibaba. Madzibaba ekuita sei? Handiri madzibaba kana uchechi ndotoshandira unoziva unondidye poku baby. Iwe unotaura zvemadzibaba uri munomu here iwe? Munomu. Aiwa ka utaure zvekuti uri madzibaba uri munomu. Mumba. Iwewe kana watongopinda as long as watongopinda do iri zvomadzibaba zapera. Aiwa ndidye poku kana ndikukudza ndiroshandira kana kuchechi ndoshandira. Iwe inda uchida kutaura zvisina nebasa rese. Aiwa baby handidye poku. Madzimai kumba ndozati poku handidye poku akubiko poku kumba kwangu. Iwe ina handisi girlfriend yako here ini. Uri girlfriend rangu. Saka ndiri poku yako. Wazvinzwa? Ndiri poku eat this poku. Aiwa handidye poku. Ndiri madzibaba handidye poku. Unobuda munomu kada uita zvekutamba neni. Manje muno muna ollah ndibude. Yo, Amai Jilimba na papa madzibaba. Madzibaba Boss lapa. You guys, ko izi mune mazifunga nguwai. Zvinhu zvinongotanga. Saka apa changa chichiitika mu skiti chi. Apa inini ndakanyengwa nemadzibaba. Saka madzibaba vakava vari kuda kuyeresa zvimwe zvinhu ivo vauya kuchipfambi. All right. Saka inini ndiri kuedza kuvataurira kuti kana vatopinda dhoo rangu iri zvakutongoreva kuti hapachina chavanoyera nekuti vatombotyora imwe mitemo yacho. Mitemo vari padhoo rangu iri saka ngavatodya. Otherwise ndingatovadhonza tundebvu.
asi tikati vadhodza tudevia maijiliba to the fullest. Aiwa, tiri kuzwa kufara chaizvo ende tanzwa kuti matiblesa nekuya kwenyu. Tingatimbotirai panapa kuti tingangotora here runhare kune vada kutaura namaijilimbo panapa. Nhamba dzedu dzekufona 0772162651 0772162651. Mumbotaura panapa namaijilimba vada kutaura nawo mafans. Maswera sei makadini? Okay, try again. 0772162651. Mutaura na maijilimbwa vada kumbovabvunza mubvunzo vari pano tokupai mukana takakuvhurirai mukana iwoyu. Hello, maswera sei? DJ ollah. Muri sei mukoma wangu? Muri kugodora kwamurewa pa majilimba kaipa. Taura nawo vari kukunzwa. Makadikwa mafans angu. Aiwa, takasipigira tiri kubwaya baba maikita kaipa. Aiwa, ndinonzwa kutenda zvikuru. Ndinoda kuti musapote YouTube yangu yakanzi Amai Jilimba Skits, neFacebook yangu yakanzi Amai Jilimba Skits. Mosapotawo Boss Lapa, munaiona Facebook yavo yakanzi Boss Lapa. Aiwa, tiri kuzindwa. Tinotenda zvikuru. Thank you so much for calling. Maita basa ndekufona 0772162651. Vangade kubvunza mubvunzo kuna maijilimba vachiri pano vasati vaenda makasunga kunge muchitaura ndawo. We are also live on Facebook. Tichingokutendai macomments enyu ari paFacebook tichimaona zvakare. Hello, maswera sei? Maswera here. Maswera sei? Mutaura na Gudje Patesa. Okay, taura na maijilimba. Yabve yadona runare rwawo zvakare. Try zvekupe takakutora vairi vekupedzisira ndoda kwenguva 0772162651 0772162651. Mutaura na maijilimba panapa. Asi mimi maijilimba takamira zvekutora runare urwu. Alright, gari vatangotora todzoka kwamuri zvakare. Hello, maswera sei? Mushe muri sei zvinyu baba? Tinofara. Taura na maijilimba. Ndiani wedu? Okay, Mave, taura na maijilimba. Wakadiko Mave? Ndiriwo mazinda. Unondifarira zvakadodi Mave? Ndikufarira. Anditi unoziva kuti ndiri ambassador wemacompanies. Ndinenge ndichidawo kukwiridzirwa nemacompanies akasiyana siyana. Indirani. Unozvikurudzirawo here izvozvo? Thank you so much. Mundinamatirawo. Thank you. Tinotenda. Makampani dzakateerera right now. Iva ndoona malegends edu vada kupawo maambassadorship, marose, mawanzo achitaura vasapote iwo, muchiwapawo marose ikokoko vachiita tunhu twenyu. Handiti kakupa kumaketa nezvakasiyana siyana. Ndangada kuti mimi ngatiti muri pano kudai mungade kuzorangarirwa sani titi mazosiya zveacting imwe nguva Mwari atonga nekuda kwakewo. Mungade kurangarirwa sani uye sei? Pamazita pakurangarirwa paupenyu chapati zvamakasiya maita mabasa nezvimwe zvakadaro. Actor, best actor of Zimbabwe, one of the best actors in Zimbabwe, one of the best. Muda kuti musiye magadzira zvese izvozvozvo. Exactly. Saka muchitori kuendera mberi nekuita kuti mada kusvika pakunoritaya kana vazhinji vanhu vanoti kana munhu ada kunokura zvese pamwe ada kunosiya zvese muri kuendera mberi nekuita kana mada kuzoritaya zvenyu. Chinhu chinoitika paacting hachina kuti rusvava kana kuti munhu akubata mudonzvo ndizvozvo kana kuti munhu achiri mhandara kana chichi. Acting inobvira parusvava ndizvozvo ichisvika pamunhu akunofa kufa kuti dhi. Saka ini ndotoda kutoti nhasi ndichifa nhasi nezuro ndakatoita firimu ranezuro. Ndinoda kuti Mwari nyange wakandisvitsa 120 years ndinenge ndichingoacta bedzi. Tinotenda. Vangade kuzokubatai vateerera vanga vakateerera vemakambani vaya mamutauri nezvavo uye vangade kusapota mabhizinesi amamutauri nezvavo panapa vanokubatai papi imimi? Dziri nhamba dzekufona hongu 0775 274 581. Mungagodzokodza zvakare nhamba 0775 274 581. Tinotenda zvikuru Amai Jilimba nekuya kwamaita paNefinyu Rest FM. Mashoko enyu amuda kusiya kumhuri yeZimbabwe kuoneka amuda kusiya nawo muchipera chirongwa? Inini ndinoda kuoneka mhuri yeZimbabwe ndichikwazisa vese mafans angu vari kuAustralia, vari kuAmerica. Australia ndo America. Australia aiwa isi America. Vari kuSouth Africa, vari kuLondon, vari kupi. Vese vari muno muZimbabwe
mativi mana ese enyika ndiri kungovamhoresa vese nevakuru vese vari mukati menyika ino ndiri kungovamhoresa. Aiwa, tinotenda zvikuru. Ende pane mubvunzo wekupedzisira waunzwa nemwe muteereri kanzi mai Jilimba vane murume here? Ndingagoshaya murume nekuti ndakaita sei. Asi mazvidzwa ndofunga angada kuti alatira plan. Akura zvakadii? Hana ungatara makore ake. Amene muteereri daita fast ungangona mukana uripo here though? Wekurorwa. I'm done. All right, thank you so much, Mama Nego Kabaida. Tinokutendai pachirongwa che the Afterdrive on the spot. Stara kundironzi Owen we Commodore to Ola 7, the chief air marshal, the Baba Occasion Master. You can follow me on Twitter at DJ Ola_7, Instagram at DJ Ola7, and the Facebook page again DJ Ola7 Star FM. Don't forget to follow us on the big one at Star FM Zimbabwe. Paris notya kusema katera chirongwa issues pane nyaya. Kwanas tomirira pano. Bye bye. Thank you so much. Love you all. Special month celebrating all things Zimbabwe.